vamwe vachita rice chicken every day. Kwenyu kumba inogona kunge achievement. Tazodya rice nechicken. We all know that. We used to do that kumaruzevha kuti todya mupunga. Rice and chicken, tokudya rice and chicken. Very special day. So I want a special meal, you know, a very special meal. But here normal meal in my family. So as in the public about it. So achievements are fine, but don't go too public about those achievements. You're not gonna kuzvinyadzisa kana kuti kutaura achievement uchingwa di achievement izvo inormality kuno mumwe munhu. Ndizvo ndada ngotaura chete kuti ndataura ndati munhu ari pakoma akaburitsa mweya vanhu vanomutsira kuti but iwo anenge asingazivi munhu iye ari pakoma kuti ava vese vagera apa vanongoburitsa mweya daily. But iye nesituation yaari yepakoma iyoyo kuburitsa mweya is an achievement. Handizi kana kuti ndinzwisa zvandikutaura. Pasituation yauri iyoyo ukanzwa kuburitsa mweya it's an achievement because how so mimwe michato unoona family ichicelebrate imwe celebration ndeyekuti azowana wamutora zvokwadi tasingafungi kuti taroora uyu nezvanga achiita zvaizvozvo kumabhawa aiwa. So it's an achievement. Then kune mamwe mafamilies aunongoona zviri normal kuroorwa isi normal. Handisi kuti havafari pamawedding but it's not an achievement because actually kusatoroorwa inenge ichitori kutofeila mufamily iyoyo. Then uzoona kune imwe family iye ndiye ega aroorwa saka it's an achievement. Mamwe mafamily kuita madegree senge vanazvo vaigara vachitaura vazvo isu kwedu hatiurai ng'ombe kana munhu agraduata danga raipera zvazvo vaigara idero kuti dei taiuraya ng'ombe each time munhu akagraduata. Vabereki vedu dei vasina kana mombe by now dzapera dzese. What Jovo was trying to say ndezvekuti kwavo kumba kwavo it's not an achievement kupasa zvinhu zvinodori normal kupasa chikoro kuenda kuuniversity kuita degree zvinhu zviri normal munhu wese kumba kwavo anotoita degree vamwe maviri madoctorate nechine while imimi muchiuraya mbudzi nemombe kucelebrata kuti munhu apasa chikoro kwavo it's normal. Uri uchaita rini kwavari kuna vamwe mafamilies kuenda kuuniversity it's a normal thing. It's an expectation. So kune vamwe mafamilies it's an expectation. We expect you to go to university. We expect you to have a car. Saka imimi kwenyu pamene mchiti vazotenga mota kufamily yavo iyoyo mota it's normal. Kana vachitoita achievement vakutora Ferrari otherwise zvokuti iwona uchingofarira kana kuti Peugeot yako iyi kana kuti Samuel Peugeot kana kuti unochifarira zvako kana kuti Land Rover kana kuti Renault Laguna kwavo ava kana vachiita achievement vakureva mota chaidzo vana vavo vakureva malambogini vakureva malambogini lambo ndoyava achievement. So achievement dzinosiyana. While you watch celebrate a license, they win a license. Kuna umwe munhu asiri pastage iyoyo kwaari license iri normal. Kuna vamwe vanhu I think ndakafoira runganiko pandaenda test. I think ndafoira 4 times uchiita matest uchifoira 4 times 5 times 4 times. Kuna umwe munhu anongopasa straight away. It's not an achievement kungopasa driving kumunhu iyeye it's not an achievement because aingopasa first time. Kumunhu asingabare vana akabara vana it's an achievement.
but akaenda achida kunodadira munhu akazvara matwins pekutanga akazvara matriplets kechi2 akazvara matwins kechi3 unogona kuwana kuti achievement yako kune uyo yari kuzvara matriplets kuita mwana isinoti hazvichatombomushamisi because anozvara 3 so achievement dzinosiyana. Iwewe tanga wacheka achievement yako kuti usati waenda public about it, cheka kuti vauri kuda kuenda public vacho vanoiona seachievement here, because unoriska kuzviembarasa kana kuti kunyarirwa. Unoza kunyarirwa kumunhu ane mapepa kwaati ndane mapepa. Kuno munhu akamboya kwandiri mukomana so handizi tanga apindwa nei angosangana neni mutauni handizivi anongozisa ndifidzo angotanga kutaura work permit ndogona kugadzira work permit. I didn't know me. Angoya achingotaura achingoti ndikutaura nemuzimba but aitaura work permit uzati ndogona kugadzira mapepa chichichichi ndogona kugadzira work permit muno muuk chichi. And to be honest, this guy didn't know me. Kwaari work permit too chaishamisira kwaari. But what he didn't realize, as much as he was good at what he was saying, I don't need a work permit. So unogona kuenda kumunhu asingatombonidi work permit yacho uchida kushandisira nework permit. Work permit yogona kugadzira mawork permit kumunhu asinganidi work permit. Andona sa maachievements hadi kuti uasume kumunhu woasuma kuti uyu haana chokuti wouya neyako achievement uchida kumushandisirira, because you may end up realizing what you call an achievement is actually normal kune umwe munhu, kune imwe family. It's a normal thing. It's just normal. Kumhuri yekwanhingi zviri normal. Kune mafamily